Vanhu vekugokwe vazviita zvakare. Vanhu vekugokwe, tarisai muone apo vhidhiyo ramuri kuona iye zvinezvi. Vanhu vari kuratidza kuti vari kubva kugokwe vari kuprotesta against nyaya yehuchairman hwaPresident Idi Mnangagwa vari kugokwe. Tinongoziva gokwe inogara ichivhura hombe. But munoti kudii nemashoko ari kutaurwa navanhu vekugokwe pavhidhiyo inoyi yamakateerera. Chiteererai tinzwe kuti zviri kufamba sei, uyezve munofunga here kuti are they making the voice known and will they be safe from the harassment yavanogona kuzosangana nayo from local people vanenge vanzwa kuti ndivo vakaita vhidhiyo iyi. Tipirei tivese mucomment section. SADC isashandisiwa kusanitizer illegitimacy yaMnangagwa. Ndo zviri kutaura maZimbabweans, ndo zviri kutaura vanhu vekugokwe. Saka isusu nhasi uno tiri kuprotesta, tiri pano pagokwe kuti inteererai munzve Zimbabwe. Zvaizivikanwa kuti kwai vanhu vekugokwe vakasara. Asi nhasi tiri kutanga isu tichikuudzai kuti musi wa17 munhu wese hakuna ari kutendera kuti Mnangagwa agadzwe pauSADC. Ndo zvatiri kuwirirana. Mnangagwa ngaite sei? Ngaende. Mnangagwa ngaite sei? Ngaende. Mnangagwa akavhoterwa nani? Saka SADC inoda kudzidzisa vanhu kuti kudii kuti maelection Umbavha. Saka SADC ngairespekte maZimbabweans. Ndo message yatinayo. SADC ngairespekte maZimbabweans. Tiri kuti Mnangagwa hakuna paanogadzikwa pauSADC. Chamisa ndiye munhu akavhoterwa. Kana vari kuzogadzika, ngavagadzike Chamisa. Ndo zvatiri kuwirirana. Chamisa ndiye anofanira kugara. So ndo zviri kuti hazvisi kutaurwa neni. Inini ndinongori spokesperson. Anditi hazvisi kutaurwa naGive More Chuma. Zviri kutaurwa nevana veZimbabwe. Zviri kutaurwa nevanhu veugokwe. Chamisa ndiye anofanira kugara. Kana pasina ngazvidhakwe. Musi wa17 isusu tetiri murodi. Tinobvumidzwa nemutemo kuti tinofanira kuita sei? Tinofanira kudemonstrate. Section 59 of constitution yedu inotipa simba rekuti demonstrate. Saka ngatirigard isusu because ZANU-PF inotaura kuti kwai Zimbabwe haitorwi nebhiro nepepa. Zvichireva kuti isusu tine duty sevana veZimbabwe rekutora Zimbabwe. Saka zvatiri kuti tinozvitora zviri pamutemo, tichidemonstrata zviri pamutemo. Saka iwewe mwana weZimbabwe, simuka. Ukaona gokwe yatanga kutaura kudaro, ko imimi bozi kutaura kubva kudhara kuno gokwe taingonyeperwa isusu. Taingoziva kuti kune ZANU-PF chete. Asi kana waona tasumuka kudai, teererawo newe mwana weZimbabwe. Teerera mwana weZimbabwe. Kutaura zvokuti isusu tazviramba zvinhu zvakadaro. Ndo zviri kutaura vana veZimbabwe. Tiri kuti isusu Chamisa ndiye anofanirwa kupinda. Ndiye akawina pamaelection. Kwete Mnangagwa ngaende. Hatisi kuda tyrannical government in Zimbabwe. Tiri kuda democratic government in Zimbabwe. Asi democracy iri kuuya naChamisa chete. Mnangagwa akaitadza kubva naRinrani 44 years tiri musafari. 44 years tichingotambura. Ndozonakirwa rini noupenyu. Chamisa ndiye light yeZimbabwe. Ngaapinde ndiye akawina maelection. Chamisa oye! No chairmanship iri anda Mnangagwa muno muZimbabwe. Hakuna zvakadaro. 17 tinoiramba. Tinotenda.